tisataenda kure kuti information yanoda kukupa nhasi zvizive kuti Satani anga asingade kuti uiwane. Ndikukupa zvinhu zvandinonyatsoziva kuti Satani anga asingade. Kunamata kwako kwese wakabvumidzwa kunzwa zvinhu, asi zvandiri kukupa nhasi Satani nemweya yetsvina nemweya yemarudzi anga isingade kuti uzvizive. Saka zvese zvikazoitika kukwenywa kana kubatwa nehope kana kuti wakuda kuenda kumba, ramba uchirangarira kuti zvandiri kuudzwa Satani anga asingade kuti ndiudzwe. Handinzwisisa? Hallelujah. Why iri information inokosha? Ndoda kukugadzira neshoko raMwari kusvikira wasvika panzvimbo inonzi hakuna chinoramba kuitika. Hallelujah. Why subject yandinayo nhasi iri necessary? Nekuti ukaverenga book ya Luke chapter 5 verse 17, Bible inotaura kuti zuva iroro the power to heal the sick was present on Jesus on that day. The power to heal the sick was present. Iye achisimboporesa vanhu mazuva ose, but kunoita rimwe zuva raanonzi zvino simba rokuporesa ranga riri pamusoro pake. Kureva kuti panga paine overdose. But uchiverenga hakuna mumwe chete akaporeswa mumba imomo. Ukanoiverenga pavanhu vose vakanga vari mumba, Bhaibheri rinoti vanga vakavharira nepamusuo nepamusuo, kuti hakuna mumwe chete wavo akanyorwa kunzi akaporeswa, kusvikira pauya mumwe akapazirwa denga. Vakamukomba vachiswera naye achidzi simba rakamuwandira rokurapa varwere, but hakuna mumwe chete pakati pavo wakaporeswa kusvikira pauya mumwe. Zvinotogoneka kuita makore 2-3 mine mufundisi pasangano akaremerwa nesimba rinobvisa zvirwere iwo usingapore, kusvikira Jesu, Bhaibheri rinoti achiona kutenda kwavo anoti kumurwere, zvivi zvako zvaregererwa. Vanhu ndokutanga kubatikana kuti anozviti ane simba rekuregerera ndiMwari. Zvikanziko chiko chikuru kuti zvivi zvako zvaregererwa kana kuti sumuka ufambe, achibvunza hake vanhu. In other words, aiti kuregerera zvivi munana mukuru ndo wanatanga nawo mukuru, usingazikanwa vazhinji vari pakati penyu. Chidiki chokupedzisira chisumuka utore nhoo yako udini ufambe. Kureva kuti kunyange simba ranga rakawanda pamusoro pake, but vanhu vanofanira kunzwisisa kuopareta kwesimba raMwari riri mumunhu waMwari. Rine kaburitsirwo karinoitwa. Izvozvo ndo zvinokonzera kuti ukatarisa tine vanhu vakawanda vari kumutswa naMwari, vari kushumira mweya yetsvina ichidzingwa, varwere vachipora, vakaremara vachifamba, vasingaoni vachiona, vasinganzwe vachinzwa. Nai, asi zvakadaro unozoona kuti kune vanokwira dzindege kuenda ikoko kuti ndoda kunonamatirwawo. Zvoitika kuti mumwe anoenda pakati pavari kurwara vari kuporeswa, iye anodzoka akadaro. Avazi vanhu vaviri vachinjana, mumwe achimboti ndaa kumboenda kubhureki wesara uchinamatira, ozonamatirwa nemumwe. Mumwe chete wasumudza mumwe anga agera, anosvika pane mumwe ane chemusoro chirwere, ugosara uchibanda musoro agoenda panext. Vakamukomba vagopora, iye agosara.
ndoda kuti musvika pamunonzwisisa ukasateerera dzidziso yanhasi uchaona kuti minani inonetsa kugamuchira. Saka chii chinoitika? Ndosaka waona kuti mukadzi waibuda ropa wakati kana ndikanobata mpendero wenguo ndichapora. Amen. Angane makore mangana chirwara 12 years. 12 years. Anosvika paanodzidza kusenza kwesimba riri muna Jesu. Ndokubva ariremekedza zvokunzwa kuti handingamupe musoro wangu kuti aise maoko pamusoro. It's an overdose. Chirwere changu chaita chidiki. Chinoda kunoperera mafuta. Che12 years akachiona kuti hachina zera neruoko rwaJesu. Dai ari mumwe akambonzwa Jesu achiti mweya washo uri pamusoro pangu, angadai akati rege ndinobata musoro iwoyo panogara mweya. But akachininipisa ndokubva achirerutsa. Akachiona kuti Mwari kana kuti mumudedza kumba kwangu hazvidi muswere ndomunetsere. Akatanga wagara dare rake ega raaicheya ega achinyora maminitsi ega. Ndokubva atanga apora achiri mudare. Ndikabata ndichapora. Ndokubva aenda. Achienda kuna Jesu waizviziva nomurayiro wavaJudha kuti ndikabatwa panapa handibvumidzwe kuenda pakati pavanhu, ndinonzi ndinotsvina. Ndobva wapfugama ari nechakokoko dzekutanga kuuya nomukati mavo. Mpendero wenguva yaJesu handiwo wakatanga kuguma. Wakatanga nemipendero yavaFarisei. Vakasazvidzwa kuti iye ari pano. But achikambaira kudaro anosvika pano, svika patsoka dzaJesu. Ndobva angosumudza meso medzekungocheka kuti haasi Judhasi. Ndokubva abata mupendero. Jesu ndokubva amira kufamba. Zvazi pana andibata. Kusina gundo rake rabatwa kana ruoko akatirwa mbatya. Iri mbatya yabatwa Jesu anopenda kuti kunani andibata. Mukadzi urudzi wakatya. Pita ndokubva atanga kurisi nawo. Waimuziva Pita angasangana nokutaura. Ishe one vanhu vakawanda tabvapo tapushwa tikasvika tabvapo tikasvika. Munongobvunza sei kuti mabati manani takawanda pana? Pita zvikati muridzi wesimba anoziva simba rake kana paine rabuda. Amen. Zvikanzi ndanzwa simba rabuda mandiri. There is no way varume simba paraibuda muna Jesu iye asiri yeJesu abatwa pabatwa mbatya. Unless pakati paJesu negemenzi rake paka paine connection. Zvekuti simba raibva muna Jesu richipinda nemujira. Akata jira roshota muna Jesu. Kureva kuti Jesu anosvika paanoti chaakapfeka naiye wacho zvese chinhu chimwe chete. Kureva kuti kana akave Jesu kubata kona bedzi yechaakapfeka wabata iye. Amen. Ndanzwa simba rangu rabuda pana ndibata pana. Mukadzi achiziya zvaaitiro nokuti Bhaibheri rinoti ropa rakamira pakarepo. Ipapo waenda kun'anga. Bhaibheri rinoti wakapedza n'anga. Ende musadzishore nokuti Bhaibheri harimboti n'anga hadzina vadzakaita. Rinoti wakatonyanyiswa. Kun'anga kwaakaenda kune zvaakawana. Ndokubva wapedzerwa pfuma yese kusvika paano
zvichida Jesu angazoda kundichacha chirege ndikonorapwa kabisira iye asingazivi. Hallelujah. Hallelujah. Nekuti munoona kuti kana ukasazarurirwa muchaona kuti makristu mazhinji haasi akunzwisa kuti kusenza kwaMwari navanhu vake kunotangira pari kuchiperera pari. Ndosaka muchaona kuti munhu ane zvivindi zvekuti charehwa nen'anga chinoripa chirwere chake isati chapera. Ipapo inomuchaja isingatye isingavhunduke kuti zvikazondoramba ende zvikanoramba hakuna murwere anodzokera kunopasa mushauri n'anga. But Mwari akapiwa mari zvikanoramba inoita muromo muchechinyaya. Saka kune vanobvumidzwa kudya mari yake zvaasingabvunze uye kune vanorambidzwa. Ndosaka muchaona kuti munhu akaita chirwere anorwara zvekupedza danga zvekupedza midziyo yese pamba kuti arapwe zvoramba. Pagoita mumwe wamunozoona kumuitwa napaTV vabereki vakabera naye kuti mwana uyu pari kudiwa mari dzakati. Unonzwa kuti operation yacho iri kuda 700 million. Utarisa ari kuti 700 million wacho vari kuchaja vanazvo zvigero mishonga vanayo, but vari kuti atibate mwana wangu vanosarasa 700 million. Oshambadzwa nenhamba dzoiswa paskirini. Ngatichiti zvaitika wauya kuna Jesu, porairwa nezita raJesu kuti chirwere buda, choenda pasina dhora ratorwa kwaari. Do you know kuti munhu iyeye ndokutenga azogona kukupai 20,000 bedzi thanksgiving kuchechi yekutenda Jesu kuti makaita makadisevhera 900 million haasvigoni. Amen. Thanksgiving yekupa bedzi kuna Jesu kuti maita zvenyu. Ndoda kukugadzira kusvikira waredi kureceiva munani. Hallelujah. Uchaona kuti unosvika time yekuti zviri possible usina mboya kuno wakagara zvawakaiterwa shanyirwa naye kutaura naye kubatwa naye. Hallelujah. Ndobva mukadzi wanobata mpendero wenguo, simba raJesu ndokubuda nokubva apora. Zvazipana ndibata iye ndokubva abuda pachena. Zvikadzi naJesu kutenda kwako kwakuporesa. Wakambovereka kakawanda Jesu panoporesa vanhu kopedza chiti kutenda kwani. Ndauya kuna Jesu kuzoporeswa. Ndakuenda anoti kutenda kwani kwako ikoko kumuritu kwakuporesa. Waporeswa nekutenda kwani. Na kureva kuti mukadzi uyu kutenda kwaakanga ainako paakagara dare rake, paakabata mpendero wenguo, kutenda kunoratidza kuti kunoririsa magnetic force inokakata umwari hwemunhu. Amen. Chero asingane kukurapa but nekutenda unogona kutora umwari huri maari. Chirwere chikabuda. Simba raMwari harigone kufoswa naanonamadzira bedzi kuti ringoenda pauri pasinawo chinorikakata chiri mauri. Amen. Jesu paanoti unotenda ari kuti une simba here rokuzvitora zviri zvawaziva kuti ndinorapa.
nyasopata nyangu zvakanaka. Now we are not the spirit men. Because vanoverenga kubook yavaEfeso masvika kumba chapter 3 verse 16, Paulo anoti ndinonamata kuti akupei mupfuma yake yekubwinya uye kuti musimbiswe mumunhu womukati, in the inner man. And that's the spirit man. Sirega ndimtsana kule zvakanaka spirit man. Shoma nezvishoma zvichifamba nemi. Ndoba uchatenda kuti HIV inopera. Glory. Hallelujah. Amen. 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 Pane vanhu here vari panapa vane shungu dzokuti ini mufundisi handisi kutarisa kugumira pandinoporeswa, ndiri kutarisa kugumira kusvikira pandinoporesawo. Rega vanezvetwa namari pakati pedu iwe tenda bedzi nai tenda bedzi. Kana bhaibheri ikataura nezvekuti munhu wemukati, chimwe chokwadi chisina kunyorwa ipapa ndechekuti kune munhu wekupi nai. Mwari vachisika Adhamu vakamusika neguruva refu, havana kumusika nefu, vakamusika neguruva refu. Haleluya. Vamusika neguruva refu iwo kutombove munhu iguruva kubhonzo imwe mhando, nekuti kana raguruva rine marudzi, bhonzo racho iguruva, omazino iguruva, nyama yakazogadzirwa ichi iguruva. Haleluya. Vamona kuti ndozvinhu zvinonetsa kuti muri mumba uri vega pamba unotsvaira kusendi mumba ugotsvaira masikati ugoburitsa tsvina ugotsvaira manheru tsvina ichingobuda ukosha kuti iri kubva kupi yamadhiwe muchina ichomudzia. Mwari wasika munhu, wakamusika ndokubva wamupedza, ndokubva wapati Adhamu wafemerwa mweya mukati make. Ndo ndinobatsanangura pese pandinopfuura panhau iyo ndiri pasiye pano, nekuti Adhamu achisikwa haana kusikwa akari kachinji, akasikwa aamurume mukuru. Amen. Haana kupfuura nenguva yekuda kugeziswa, nekuti mirayiro yakatanga kupiwa achibva ipapa aipiwe kumwana. Ndokubva wasikwa, ndokubva wapedzwa, Mwari vapedza zvese kubva kutsoka kusvikira kumusoro, but Adhamu wakaramba akavata. Kureva kuti Adhamu paakasikwa ari, ndo patinosvika nhasi patinoti kana munhu akasvika ipapo toti nematambudziko totora tonocherera. Pari kuperera munhu wanhasi ndo pakatangira Adhamu kuti 1 wakasikwa chiri chitunga. Saka unofunga kuti wadhonza upenyu zvinhu zvafamba wanakirwa, wakutofunga kufa, pari unoti pu Adhamu ndo pakatanga kupatikira ipapo. Glory. Amen. Munozvizisa chichi? Mwari vaona kuti chitunha ndokubva vafemera mweya, ndokubva Adhamu wamuka. Adhamu wamuka, Bhaibheri inoti zvino Mwari wakamutora
mumunda weEden. Kureva kuti Adamu achigadzirwa material yakagadziriswa Adamu yakanga isiri mugadheni. Amen. Nekuti wapedza kusikwa zvinonzi Mwari wakamutora ndokunomisa mupi? Wakasikirwa kumwe ndokubva wanoiswa kumwe kuti agare kumwe. Waiswa mugadheni panonzi zvino chisevenza mugadheni kanozoverenga zvakanaka bhuku yaGenesis inokutaura kuti Adamu wakaisirwa mugadheni kuti ariseedze izvini asati atadza. Saka ndaufunga kuti nhau yekushanda yakaenda kuti Adamu akatadza kwaishandwa asati atadza, but panga pasina sweat. Ndobva Mwari vazoona kuti hazvina kunaka kuti munhu agara ari oga. Handizive kuti kubva paasikwa kusvikira Mwari paazoona kuti hazvina kunaka panga papera time yakadii. Handizive kuti Adamu wakararama 930 years. 900 gore rekutanga rotanga kunzi 1 raakatanga ndire kumuka iye amurume. Saka anogona kuti akaroora ine 2 years. Hallelujah. Ndokubva Mwari vaona kuti hazvina kunaka ndokubva mugadzira shamari rekandisiye ichazotisira pangwana makapo zochengeteka anenge arovhaka kuna chauchanziwa futi tomai vanobhadhara mari pakubhadhara. Hallelujah. Now Adamu anonzi ndinoda kuti uve nesimba nekuti Mwari pavaikurukurirana vari mubhodhi rava kuda kusika munhu vanoti let us make men in our own image, in our own likeness. Image tumufananidzo chinoonekwa ichi, likeness woMwari. Mufananidzo wedu nelikeness yedu ndobva asikwa zvikati ndoda kuti uve nesimba pamusoro peshiri, pamusoro pemhuka nezvinogara mumvura. Tonga achinzi tonga kudaro inini zivai kuti Mwari anamuperere baba anobva aguma achiti nezvisikwa zvose zvinopfaka nyika. Baba Mwari unenge akutyawo kuti ndofunga ndikazvipa mazita ndingadaro ndasiya chingazokutorera munhu. Zvisikwa zvingani zvese kusanganisira naSatani. Amen. Nekuti wakasikwa. Ende time yakasikwa Adamu Satani wanga adonhedzwa kudhara. Yes. Saka parakunzi tonga zvisikwa zvese nekanopfaka nyika. Kureva kuti Adamu achimuka pa ngaangotsvaga bedzi. Satani akangoita mistake bedzi yekuti pfakanyi atomuliste zvinhu zvitakanzi tidini titonge. Amen. Munozvinzwa? Amen. Saka Mwari vachiisa munhu panyika vari kuextenda government yavo yokudenga kuti pave nekamwe kahurumende kari panyika but kari kapuppet government kakakolonizwa nedenga. Zvino kana iri nyika yakakolonizwa munofanira kuisa flag yenyu, moisa flag yenyika yakakolonizana. Mwari ndokubva agadzika muti mumunda wokuziya zvakanaka nezvakaipa zvikanzi usadye. Wakambofunga kuti pati indava Mwari vakaita muyedzo kana vaiziva kuti wakaipa kudaro vakauisire chii? Pamwe dai Mwari asina kutaura pamwe Adamu haizombouzve nokuti yanga yakawanda ikazombotaura Mwari anenge akadevida dai akambonyarara. Vakauisire mutu ndakanotaura chimwe chinhu kana pane zvimwe zvikonzero zviripo kuti pane chimwe chikonzero. Adamu wapiwa simba rokudzitonga zvese. Pese paanosvika Adamu hakuna chinomira. Simba rake ranyanya rawandisa but at least anofanira kuti akasvika pamuti arangarire kuti kune mumwe ane simba rokundirambidza. Ane
ngaregedze kuverengera Mwari palisti yake yezvinhu zvaakadzitonga. Saka paakatora muti achidya, Mwari waiswa muzvinhu zvaakutonga. Inanga vanhu vangati Adhamu wakatadza, but it was treason. It's a coup. Wakavhura mureza waMwari kuti achada kukolonizwa ngavazvimirira ndege. Hallelujah. Zvino chaisimbotyiwa nemhuka ndechanga chiri muna Adhamu. Changa chiri muna Adhamu. Ichocho varume ndiyasomba imasanitera zvakanaka nokuti mungamba matorasika. Ichocho ndo chinogarwa naMwari. Chinoti Mwari unoburuka mugadheni wotanga kufamba. Adhamu anotiza pamberi paMwari oenda kunohwanda pamberi pake. Ngaiverenga. Wakanohwanda pamberi pake kurova here 2 kilometers wonohwanda pamberi pake. Kana ahwanda pamberi parikudzi pamberi paMwari kureva kuti Mwari vaidini vaimuona. Ndozokureva. But kokuzodedzera kuti Adhamu vari kudedzera kwavari kuona. Chiterauzi havasi kudedza zimutumbi, vari kudedza chinonzi Adhamu chakafanana navo chisisiri kuwanikwa. Adhamu ari kupi wandakaisa mauri akafanana navo? Ndo pakatangira hondo yedu papa yekurohwa yokurwara. Patanga tiri mugadheni waita semunhu akazorwa mosquito repellent. Chero kada kuwata pamusoro pamachira kuna inokumhara. Unongoita kuti woti wotongoziva kuti yanga yasvika. But kana paine mumwe pedyo nevo asina kuzora anodanga kusvika usiku hwese nekuda kutedzera kuvata pamusoro. Mwari vachisa Adhamu ari mugadheni wanga akazorwa repellent yekuti kunyange zvirwere zvaida kuuya zvaimubata. Maidziwo Satani wanga aako kudhara akurongedza zvinhu zvake nokuda kuzama kukuwadzawo munhu. But chaiziva ndechekuti hakuna asima, hakuna BP inonopinda pakazorwa. Chokutanga chatingaite ngaatange achidya chinodzivisa zvirwere chichabva. Adhamu achidya wakanga waexposed zvikadzana Satani zvirwere chimhanya kwaboka. Ndipo pakatanga kuti munhu anokosora. Nekuti Adhamu paanga ari mugadheni Mwari havananga vamusikira kuti afe. Zvizive izvozvo. Kureva kuti kana anga asingafe waigona kufema ari pasi pemvura 2 days aripo. Kana aigona kuzogadzira bhazi raigona kufika mwana wake achimuka achipuma guruva asina kufa nekuti panga pasina rufu. Zvimwe zvamunoti zvimwe zvirwere kana hazvine nasatani tere zvakanaka. Ndakamubvunza mubvunzo kuti pane zvirwere zvese ndisatani here kana kuti zvimwewo zvinonzi namati mwe negligence kati indava. Zvati kana ukasiya plate apa isina kubidirirwa nonzi dzomhara ukadyawo ungati ndisatani here ipapo ukarwara. Ukagara zuva richipisa musoro ukatema ungati ndisatani here ipapo. Ndiye kaoni mukamurevera sepa ndiye chero nepasi ndiani ndiye yazo mwana wamai wako. Mubvunzo wandinobvunza ndeuyu, Adhamu asati atadza kana aidya zvavata zvisina kubidirwa waita mudumbu here? Saka kana zvakazouya munhu atadza zvine chekuita nokupindirawo kwaSatani. Nekuti munhu haana kutadza Satani asipa.
Wati wangotenga benze kuti chirwere changu ndofuka ndechakupiwa nasho kuti tikunamatira kuti chibude achibude nekuti zvakuita setiri kuone basa raMwari rakaiswa mauri. Mwari azvinonisa. Amen. So chirwere chako ukachiverenga pazvipo zvawakapiwa naMwari chiziva kuti hachichabviri kunamatirwa kuti Mwari arone basa rake. Unofanira kuve 100% sure kuti ari kundinetsa ndiLucifer. Adamu ndobva akikirwa kunze wegadheni ndoku akatanga kuziva kuti kune inonzi flu, kuna chinonzi kukosora, kuna chinoti mhepo yakawanda dziva rinobuda. Vabuda mugadheni vadzingwa. Munokunzira chechi? Now yanakukudzidzisa inoratidza kuti the spirit man uyoyo anodevelopa sei kuti utange kuita munhu wamashura. Munhu haasi mashura kudzoka kwaJesu nemunhu weminana kuende upenyu hunonetsa kuverenga vanhu vagotadza kukunzwisisa kuti zvinhu zvakazvinzwisisike. Ndakubatsira kuti unodevelopa sei the spirit man. Now kana ukaverenga zvakanaka ndaramba chinokupa mavhesi unoverenga mazhinji kana mano. Kana mukana verenga mubhuku yavaKorinde pane panodzi for the natural man cannot receive the things of the spirit, for they are spiritually discerned. The natural man is the outer man. This body. Ndezvido zvayo. Tiverekere vhesi iyo minzi. 1 Corinthians chapter 2 verse 14. For the carnal man cannot receive the things of the spirit. Good. Mwana muna akunezwa nedimoni reurombe sinza rakona. Good. Vamwe vese rekidza vakonzerera zvinhu romutarisa dzine nyaya iyi. Ndakataura nemwe dzimwe hama dzangu dzakamboenda kuno namadziro mberi kwamakungwa chiro. Katawanda mdzinaona madhiri washikanzi wasvika zvikanzi 2 weeks muchidzidziswa pamusoro pefaith. Kana usapedza 2 weeks hauna matsiro mufundisi wawainga. Weka 2 weeks usina kubatwa musoro nemufundisi wawainga uchifundiswa faith. Chikanzi mufundisi takaudzwa kuti kana musina kudevelopa faith in 2 weeks usambunzwa kuti kunopora vanhu vachiporeswa nesu. Unodevelopa faith yako in 2 weeks. Kana usina kuidevelopa kudzokera uchirwara. Vamuri kuona vachipora mativi zvinatenda wakaenda 2 weeks vachifundiswa kutenga. Wozoona munhu anongopinda so vanhu vakusumuka mofunga kuti zvatangira ipapo.
tinozvishora vafundisi kuti ndafunga Mwari wedu mushoma, varwere vedu vanenge vareti tichidzidzisa. Havadi kufunda. Aika ukaona kuti kuporesa tisina kuticha faith, kana kuti simba redu rakawandisa kuti kazokuticha tinoenda kure chete. Anokotsira sokudzvoina kudaso, but ndiye anetswa nechirwere charamba kubatwa nemadoctors. Panongotanga kunzi kuende kuti makeyboard asvinura ngocheka ona kuti mberi kwane vaungana akutouya uchinonamatira arinobva kuhope ikapana wachinamatira kana utonamatira mama yangu achitoyamusa zvione zvinoitika pano paotako achinowa mune simba muroparati paotako kuita sawana unonamatirudii akaita musoro wokupodza kutsvaga kana vasati vakutoziva kuti simba raMwari rinotorwa sei munhu waMwari. Why subject iyi chikosha teraudi chikonzero nekuti bhaibheri rati munhu wenyama haagoni kugamuchira zvinhu zvomweya, kureva kuti tine 95-96-97% yamakristu ari kuuya muchechi ari redi kugamuchira nenyama yanzi haigoni. Hakuna chinosvikira munyama chisina kugamuchirwa nomweya chichibva mumweya. Muri kunzwa chachi? Nomboziva kuti kune vamwe varwere anototi kana asina kutobaiwa jekiseni anodziva kuti handina nokufambira. Vakawanda vanhu vasinobvise kupora tisimba ramarosendisi ndakafunira vanhu vakawanda zvinhu zvandiomereko zvinezvi ndinamatire nomanoti vari ndiri kunamata ndinamatire right now pafoni papandiri right now pafoni inonamatira vanhu pafoni ndonamatira vanhu pafoni minana ichiitika. Kuna vamwe vakambouya kuhaumaindi kunobva watishaya kunobva wadzoka mutauni vabva namai vavo kubotswana vanga vasingafambi vakastroke. Saka kufamba kwaita vaita zvekukanda makumbo kudai so vakastroke kana vaita bp vaazvimba kudai nobva waibva vanotisika kubva vadzoka mutauni vanifonera kanzi saka muri papi kana tiri mutauni kanzi papi chachatuye pamana ndiri mutauni kanzi ndikati mai vari kupi kanzi vari kumba ndikati vaita vati tiri mutauni ndikati chiendai kumba kuna kwamasiya amai musavatore kana masvika pana amai ndiremuvape foni vanogona nekutaura Shona zvanzi havagoni ngatiko chirungu zvanzi vanongoita zvishoma neshoma ndotaura navo. Kana masvika kumba muvape foni kana mapa foni yakunamatira navo bati munge muri pedyo muchindibatsira nekuti kakawanda kaunonamatira vanhu pafoni chati madhimoni achibuda pamwe paunezviziva kuti bhata kungori foni yadonha usara kungoti wakutsvaga hapasina munhu. Ndakazobvunza mumwe pane imwe nzvimbo yanhongwa nemumwe wari pamba fengoti papa payati ndakubvunza kuti ko munhu anachinamata naye ari kuti zvikanzi akuda dhimoni agumhanya zvekemuyati. Saka mumwe kumuudza ari mutauni kuti handikunamatire pafoni haasiye madangers azvo kuti ndiri kuzviitirei. Anofunga kuti ndadii ndarambirwa ndanga ndine faith. Now ndokubva vasvika kumanomba pamai foni wafoni mai asei juice kanzi mai bate makadai so ndakandifunira manzi ndasvika pana amai ati chivapai foni iyo vaise panzira
kubva pafoni yangu akataura nawo Shona nechirungu achipindura asi ndakunamata nini ndakaunamata pafoni ndakanamata for about 15, 16, 17 seconds ndokunzwa kuti umbamane noise vanhu vari kuscreama muri kudii indakungoti halo hapasina communication hakuna chitauri ndakungoti halo hapana munhu ndakazonzwa voice remwana manje adzoka pafoni iye wati handichanyasomunzwa nokuda kwevanhu varimo vari kuita mheremhere nerusha ndakati chivo chiri kumboitika zvakanzi hamuchaita muno muvanhu vese mai vari kufamba izvozvo saka vangotsvetawo foni pasi vava kufamba zvino hakuna achada kutaura handisisina basa manje but zvakare izvozvezvo kune mumwe anotenda kuti akandifonera kuti ndinamatire pafoni but unoziva kuti dzimwe dzenguvawo ziva kusenza kwezvinhu zvamwari haugona kungopinda musejari wangosvika kuna dhokta ndikumuzwa kuda mapiritsi ari pabhari tenda kuti waudza anoziva unoona mushonga wazvisasa ega nekutokauya uine kutenda kuti rangu rakatokura rutoda kumba chaiko wakutotenda kuti rakakura ndipe dambudziko ndokupa prescription rinoda ruoko here kana kuti rinoda mupendero wenguo ko hauma ndakagotora bheji atiudzai bheji rinoisa ndoparikuporera varwere reda kuyaitiwa inzera komana bheji chinonetsa kuuya muarea yamwari neshani dzakakufoirisa chikoro futi dzaunazoziva kuti dzine zvadziri kuramba kujoinidza ndodzaunamhanya nadzo kuchikondo kuda kurizina kuti zvakambofamba sei baba munokurizikare chechi rega ndikunzosvika pakati ndisvike ndigonamata kana uchitenda pane zvinotanga kuti katichidzidzisa kudaizvo kana uchitenda unofanira kuziva kuti zvandakuzonotora kana ndatora simba riya rinochengetedzwa sendi ndirambe ndiri mutano nekuti Jesu ane vaakanamatira nobva vapora zvikatichienda asi sazotadzazve achiziva kuti chirwere ichi changa chine connection nechivi chaakaita wanzwa kuti ndinga akanamatirwa akufamba wenozona kuti after 3 months haachafamba futi vanhu voblema mwari kuti saka ndezvefeki nyanga pane pazvinokosha kuti kana waitirwa namwari usadzokere nekuti unonotambira muarea mawakambozvitora ndanamatira murume kwamaini ndobva awira pasi nesimba amamwe ati barabara chakamushamisa kumuka pasi kumuka bedzi aiti kana aine paanenge aenda kana akavati aita kusumudzwa akatanga kuitirwa munana wavo kuti akupatesemaati ndagona kusumuka ndege pacheya kuuya kuno achiterera vedzidzisi kudonha pasi nekuzomuka gumbo rake ine ramoti ranga rakaita sei ndokutanga kuisheka kuzama kutsvaka kuti panga pachirwadza paivendipapi ndokuyazoona kuti munhu wapora kwete zvekubvudza wapora pasina 5 minutes ndakasara ndakunamatira
namatira wangu ndakazoenda udzwa kuti baba vama namatira vari padzara mukafosha ipapo kwete mangwani vane munana wasara uchemedza vanhu chechi vanonedzvere chechi toda kuti Mwari amupfekedze wemunhu weminana vanonedzvere chechi right Jesu paiti sai maoko pamusoro parwere. It's a principle. Yokuti painoitwa Mwari unoikonfirma kuti ndakavatuma kuisa maoko. Zviratidzo izvi zvichatevera vanotenga. Kuteverwa ndakusumudza mbichana ubve paurani pauri kudzisikaridzwa nasatani uchifunga kuti hauna zvaunogona kuita ndinzwa zviratidzo zvichatevera. Chinotevera handichawasumuka nacho uchitanga kuenda, ndichakuignora uchienda. Kureva kuti unotanga kuenda pamurwere wesaruoko, chiratidzo chokuporesa varwere chotevera. Saka vazhinji vakaisa maoko pamusoro vakabvisa vakaona asina kupora vakaregedza vakaora mwoyo kusaziva kuti zvachanga chichitevera changa chine rwendo rwakadii. Chiratidzo unonamatira situation yaramba kuchinja, unonamatira chirwere charamba kuenda, woora mwoyo. But ugoona kuti hakuna hospital isina akafirapo. Achifa akubvisa uchinja mashiti pachienda mumwe murwere. Izvi zvekuti nhasi vafa varwere vamwe vakaona chakavhurwa chipatara havavhare nokuti kune vafirapo. Vachifa mangwana chakadini. Tinoisa bedzi maoko pamusoro parwere, apora afa adini. Hativhare chipatara nokuti kune aramba kupora. Ndoda kudzosera kubasa ravakaregedza. Anofa murwere abhadharirwa mari haari fandu. Murumenezvere chechi. Mwari ngatibatsire. Zvino spirit man kana panzi pane munhu wemukati kana pane munhu wekupi konati pane adzimai vangu apa pane mhomho ipapa havazowani. Pane vanhu vaviri, munhu wemukati nemunhu wekunze. Kaverenga bhuku yaRomans chapter 8 inotaura kusiyana pakati pavanhu ivava. Ukazonoverenga verse 27 nechapter 8 yaRomans iyoyo inokuudza kuti munhu wemukati ane madesires ake uye munhu wekunze ane madesires ake. Munhu wemukati ane mind yake iri separate kumind yomunhu wekunze. Wekunze ane shanu, wemukati ane dzake dzisingori in line nedzekunze. Ukaneverenga kusvika yapera inobva yakuudza kuti madesires acarnal man anoramba achirwisana nemadesires aspirit man. Hondo pakati penyama nomweya icharamba iripo kusvikira munhu wapinda muguva. Tine makristu akawanda anonzwa paine hondo pakati pake achinzwa chivi chichauramba chichidzoka ofunga kuti haana kutendeuka. Unofanira kuziva kuti pawakatendeuka kuzvarwa pacho chakazvarwa pacho inyama here kana kuti the spirit man. Manizwa? Chinobva chakanasana kunamata kupfugama so. Unonzwa hakuna munamato uchafamba kana kutsanya.
Maringarira kuti akapona ndiye akasvanga pasha ndiani. Vakaropafadzwa vasingazadzise kuchiva kwenyama. Amen. Yakufurira iworamo. Chivi chako hachisi pakubhenge zvapfuura nekupfungwa. Hakuna angaripinde. Amen. Sati nyepere unofasta 3 days 3 nights 20 days 20 nights uchibreka nyama inodzokera pamufungo wayo. Batereka ndikubatsira kuti unorarama sei. Nokuda kwehondo yepavanhu vairara. Ndosaka uchiona kuti kana mai vakatadzirwa vakagumburwa ndobvoti muchechi. Vamwe mai votaura zvavanotaura zvinovagodora. Dzimwe nguva chero vambenge vasina kubatikana. Vanhu tisu tinozoendopfudza kuti bhatamana munhu unorwanzwa pane vanhu. Ava mai vomboyipira kuti kunzi izvo zviyebetse. Handina problem nazvedu. Ugona mai vangu vakatochena kana mbokuvara ndina. Vazhinji vanodaro ndovanhu vakakuvara wese. Amen. Mazwa? Vanakuvara wese ndozvinongotikana panzi pafiwa. Vana mai vanochema zvokuwira nemumoto vachichema. Vana baba vati zii. Kuti zii kwavo kunenge kusimba. Bati vana mai pavo vatoburitsa vapedza. Zvababa zvinonogaramo. Zvigovadya kusvika vabatwa stress. Vana vanokurumbidza kuburitsa zvibava naye. Nokurumbidza kuresponda. Ani vakambobvunza kuti indava mweya china ichiwanda kuvanhu vechidzimai. Ichiita mishoma kuvanhu vechirume. Unopindurwa? Yes. Hallelujah. Vana amai pakugadzirwa kwavakaitwa vakagadzirwa vaine mwoyo. Ndiwe kutogadzirwa uripo mwoyo unokurumbidza kugamuchira. Zvekuti chipo chekuprofita chikaenda pamudzimai nechipo chekuprofita chikaenda pamurume. Ndiri kukutaurira kuti pamudzimai chinoita zvinhu zvamunoshaya kuti anokunhongera tsono pakati peusiku. Ukanzwa kuti munhu wemudzimai wapiwa chipo chekuprofita chaichamwani anenge asingabatiki. Ndosaka pese panoparidzwa ukada kutanga chechi yako ukazona vanhu varume 10 vane madzimai 60. Vana amai vanokurumbidza kupa mwoyo wavo muzvinhu zvinenge zvauya. Zvisisinei kuti ndekwaMwari kana kuti ndekwasatani. Chizivai kuti iro dhimoni harifanire kusenza riri mumunhu ane nharo. Zvekuti rinopinda mauri nhasi rigoita 5 years riri dhimoni reupombwe. Ugoita upombwe kamwe chete. Rinokuregedza kwete nekuti radzingwa but nekuti haunzwe. Mweya mutsvene ane zvimwe zvinhu zvaanoita zvinokopona madhimoni. Zvekuti mweya mutsvene haagare pasingateererwi. Amen. Nemweya wetsvina haugarewo pausingadini pausingateererwi. Unogona kubuda woenda usina anamatira. Saka dhimoni rikapinda pamurume zvinoitorera kana mwedzi kuti rimuconvict asvike paanomira pasenda peyadhi achishauta zvinonyadzisira. Zvainogona kunoita ini 1 week riri mukadzi. Saka rinoziva panosenzeka
Remember the church. Pana mushimira kamutaura zvakanaka. Bhaibheri rinoti imi madzimai zvise pasi pavarume chaivo. Wakabvona kuti kana uchibva pamba jenga mwana kandinake zvinezvi unga ukane 3 kuenda ku4 years. Kamwana kakaka handina zuva randinogorangarara ndasiyana mudza kuti usabvise mota pandaisiya. Kana pana mudzi wamai vachiti usazosara vachisuka maplates. Why pasina kuyambira kwakadaro? Vanozoziva kuti tikasiya tisina kutaura hapana chatinowana chaitwa pazvinhu izvozvo. Mwari havaigona kuti kumukadzi zviise pasi pemurume kana anga asina simba mukadzi. They are not weak. Amen. Havaimurambidza, havaimumanikidza kuenda pasi kana anga ari weak. Madzimai weak iwe. Haurambidze 3-year-old kudriva mota. Ndikuona wakabata mota yako. Ukaona Mwari ataura kuti zviise pasi, ari kuziva kuti mukadzi une simba rakawanda rekuti murume anogona kusara. Ndikutaurira. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Zakamza mutarisira bazana ama. Ngatumukupinza zviduka china ni. Umatara zvakanaka kati. Bhaibheri parinotaura kuti regai ndisikire Adamu mubatsiri. Kuve mubatsiri kwadzimai vangu hakuvaite kuti vave inferior. Amen. Nekuti that same word nekuti mubatsiri inotaura kuti una mweya mutsvene. Kuti he is our helper, but he is not inferior to us. Yes. Chitera unzwe. Kana vanzi munhu wamara kamudamba madzwayo. Awoti wahakana ndamugenda batirana zvenyu. Vanhu vatobva paora mweya kuti takatifunga kuti varwisanisa. But vazoenda vamumba. 2 usiku vanenge achifikura. Kuchema zvakutanga kuchidzoka. Takagadzirwa zvakasiyana panapa. Ndovanapa. Kune vamwe vanokurumidza kuresponda. Right now so kune vamwe vasina kupa nezuro. Vakuzopa nhasi vasina kutaura nezuro. Amen. Pane masenzero anoita Mwari nokuda kwepersonality yemunhu mumwe nemumwe. Kune Mwari yakataurwa Job so hasi. Ndanzi kudi kutsapa nje. Kono umwana zozeka ngakuzomukira fine. Zvinamaya kana vabatikana vanoti rega ndiende kumba kwaunopedzerana namai vangu. Randa kuenda kumba kwedu. But vatevere musha zvishoma nezvishoma. Ngatibutirai maya. Nai. Vane pamwe pavanozosvika pavanogona vanomira kudai. Vasati vasvika kumba. Moti vakuti kana anozojaira. Uda kuti mundiudze kuti uyo ari murafu rwari kunangurwayo kuti ndiani? Muri kuonera kuti pane conference iri
kuchekwa pakati pavanhu vaviri. Kune ari kuedza kuti aiwa mukristu haudi anosiyana nawo, but kune ari kuti aiwa hakuna akaenda kunomba asina chembomuudza kuti kuba kwakaipa. Amen. Malizo ya jeshi. Amen. Now, kana zvadaro manje vakutambisana vari vega kuti ndinoita tonopedzerana, but chinozokunda manje pana amai ava pauviri hwavo ndechakafitwa kupfuura chimwe. Kana muchiita makuhwa paipa muchisakakeketera muchiswera nyaya wakagona kuti guwa unogona kudzoza 1 hour usina kupawa munhukana, but prayer wakambonzwa kuti unopinda mbaunamata ufunga kuti dzaenda nguva wona unamata 3 minutes. Sei nyaya hadziremi navamwe but naMwari dzinorema. Tine problem baba ndigone kana kunamata nguva refu. Chokwadi problem atimutevera kana kutaura navanhu. Paunenge uchinakirwa uchiona mamuvi uchiona zvino uchiverenga munewspaper uchidi ipapo ari kufitwa is the natural, the carnal man. But the time yaunoverenga bhaibheri uchinamata uchitsanya ari kudya ndiani? The spirit man. And the spirit man anofidha nokusadya panatural man. Matwere zvinova pachena mwana anodya neasingadyi vanosiyana. Saka kuma kuzoramba wanetswa nechiri kusvika wapinda machiri uri kuda kuedza kusapuresa wakafita, hapagone kuti vaviri vatonge at the same time. Achatonga ndiye ari kudya kukunda mumwe. Mumwe sapureswa. Hallelujah. Zvino kana mumwe asapureswa aita chindiyani ndinyama yepano pane ngozi wafitwa wasimba waita chindiyani ndinyama wanzi haagone kugamuchira zvinhu zvomweya. So uri kuuya muchechi uri ready kureceiva but ane mamhasuru ndiye anzi haagone kugamuchira. Amen. The natural man cannot receive the things of the spirit. Amen. You cannot. There is confusion right now. When the time is pandira hospital, Amen. Right. Kana munazi vangu mina spirit man arimo nemanje ha spirit woman spirit man arimo nemandi muna spirit man arimo kureva kuti ndobona kuti mwana unokoshesa even pakubva pakuti vanhu vanodzi varorana. Ndikaona adzimai vangu pandakavaona ndikafadzwa navo ndikazobuda pachena kwavari zvandanzwa pamusoro pavo vakasara vobvuma kuti neniwo ndakuda but munotanga madanana in the spirit. Kana madanana in the spirit zvozatiswa papi in the natural. Ndosaka pazvinozorema bhaibheri panotaura kuti kana ndamuramba mukadzi uyu nezvimwe zvikodzero akaenda akanororwa arorawo waita upombwe. Why? Indamuramba kureva kuti zviri possible kuti tinogona kurambana toseparetana panyama but toramba takarorana in the spirit.
vachinororwa kumwe vakatakura mabhegi avo. Chimwe chavakatakura futi is my spirit. Kunopinda mumba yemumwe murume. Saka spirit yangu yakusanganawo nomumwe murume. But the Bible does not speak about it in the spirit. Right. Zopanzira kuti kana ndavada ava ndosaka zvichirema zvichitora makore mai vachiudzwa kuti mama murume wenyu anenge asingafambi zvakanaka usiku vanenge vanomuka ava vavenga vanhu vese kusiya kwemurume wavo anoroya. Now kana ukaita mukadzi anoroya, most of the time you are the last person to know. Uchimurambira kuti azviite uchipatika usiku chimona aripo kuti uyu anotishura zvezvo. Rega ndikudze kuti sei usingazvibati. Now ukaverenga bhuku yaVakorinte chapter 6 zvekunena verse 17 ine panoti amuziva here kuti imimi uyo he who joins himself to a harlot becomes one with her. Kureva kuti kana ndaroorana naadzimai vanga ikandisedzisati vangu vandoda kusedzesa umwe angazopiwa zvakanaka vachimuka usiku sei ndichizononoka kuzvibata ini nokuti pandakavada ndakatanga kuda spirit inoroya. Saka takagara tabvumirana hapana chafanira kubvumisa kwandiri papa. Saka pavanoburitsa spirit yavo ichienda kunoroya usiku neyanguwo iripo. Ndingotaura zvamunoziva kuti vamwe mazvinhu havambodzwa kuti ndii nditaurire vashoma vari mumweya vakunzwisisa. Takanamatira mumurume kune imwe nzvimbo zvikanzi ndingonzwa vanhu vanongotaura asina ndofunga kuti vangu vanodakadzikira kunamatira vakunamatira ati vamunamatira ndimavamuzeremeso vadzokera kumba tinamata naye hapana kuti ane pane chakachinja, but prayer yedu yaiboosta simba rathe spirit man anoona zvisingaonekwi. Ndokubva aenda mumba kuma12 ndokubva amutswa vamwe vachinodzimuka achimuka ndobva vati mudzimai akaapa zvikadzigara 1 2 ndobva vakatwa neupe zvikadzi nama yamutsvene vhura maziva kutarisa pakadibhori ukaona kadibhosi angari pakona angari nebhutsi pamusoro mukati muine nyoka haana urikudubura akaona nyoka iri mukadibhokisi ndakakwidibira open mavhapera kuti wacho kanzi katigara 3 kuma 4 kumbanza musoro kwe tarazanaisa wane mudzimai akapinda nemanhindeshuwo achadhore kupusha nekupfeka hana akabata mudzi roboshwe ndokubva mukadzi afamba akauya nebhegi apusha dho waya nebhegi ndokubva asvika pakona yemubhedha murume akagara parutivi vasvika pakona yemubhedha ndokubva azweya katatu ndokubva apfugama pamubhedha ndokubva apinda machira chakagonekwa nemurume bedzi kupfeka shangu dzake chikabudiro zvanga akapfeka ndo chaakapfuura nekumba kuseni achiti varume ndaenda shamari kune nyika yamaspirits vamuchakuenda this week okutisa kuneni masera
dzake pakutiza. But why has zviona tamunamata kuti takasaba kumusoro takavarambanisa in the spirit. Amen. Tikatumira wega at a distance uone zvinoita mweya womwana. Usagona kuzozviona. Amen. Wanorora nemweya wacho ndosaka api paakarora Jezebheri wakatapura nezvinhu zvake. Vaitoona kuti mambo arasiswa vanhu, iye mambo akasingazvioni. Amen. Checha Jesu mukudinzwa here? Amen. Now, kana spirit men adevelopa chiziva kuti munhu iye spiritual anogona kudevelopa on the negative, anogona kudevelopa on the positive. Nekuti munhu akazadzwa namweya mutsvene ari spiritual, ene munhu akazadzwa nedhimoni ari spiritual. Saka kunzi uri mumweya zvireva kuti wakanaka bedzi. Unogona kuve munhu ari spiritual uri mweya mutsvene. Unosvika paunobatwa nehasha dzimwe dzekuti unonzwa kuti vhudzi rakufamba merera unobata munhu ndokukuwadza. Oh yes. Hasha unofemereka kuzarirwa sozvokuti kana kudya sadza unonzwa kuti ramba kudzika musoro wagumbuka ufunga kuti ndiwe you are spiritual. Amen. All right. Kuidzinga mweya mutsvene nezita raJesu. Glory. Mweya mutsvene anouya kuzosiboosta the spirit man anga akasuppresswa ota take over muviri wese. Nemweya wetsvina unouya kuzoboosta the spirit man ari mumunhu. Zvobatana nezvishuwo zvenyama kana disaster. Ari kuverenga Bhaibheri, ari kunamata usiku, ari kudhodha prayer, panzi fasting, ari kupinda pafasting, ari kumeka sure kuti kese kanoda kunhongwa kuti kachiwe spirit man anonga kachiwe. Pauri kudaro unonzwa kuti mweya wako wasumuka, wakambochinzwa nawo bro absolute. Unombonzwa kuti mwana ndinotsvaga ofu man. Vanhu vakawanda vane mibvunzo ka ari zvinorambidzwa kwa music inorambidzwa. Wakambona here kuti wega mumba unemwe music yausingaridzi kana uri paabsolute. Why? Akuna kubvunza ndabvunza iwe unemwe yausingaridzi kana nomusana se una vhisi yechiva toda iwe. Hallelujah. Amen. Kana spirit meni wafitwa wasimba uyachideprive the natural menu. Munhu iyeyo manje ndo paanotanga kuita tumwe tunhu turi extraordinary, turi superhuman. Jesu paanobvunza vadzidzi kuti kutenda kwenyu kuripi, haana kuti hakupo, kunotoripo kunonzi kutenda, but arikuti kwakaendepi. Kwakadiwa kubva muna spirit man ndo munogara kutenda. Faith haigari muna natural man. Usambofira pete zvako kuti kana una mazano kuti usiri kutenda unosina sure. Natural man haana paanozombofa akatenda zvinhu zvomweya. Sakufosi akasikwa kadaro. Faith inogara muna spirit. Zvino Mwari kana akucommunicata nemunhu, anocommunicata nemunhu na spirit man. Nemweya yechina Satani kana akucommunicata, anocommunicata na spirit man. Jesu paakataura kuna Peter, Peter anoti kana murimi iti ndiuye.
kanzi ipoke usitaba nenyama pakamwe tikachuma tuno beti kwasina kujaira mishonga bara mishonga mchechi anetwaita tunoshandisa shamisa akunzi mungwarire mishonga but ziva kuti aimuitirwe mavhesi anonyanya kutotyisa ndiwo sina. Amen. Chipoko Peter anoratidza kuti haana kutenderana nevhoti yakati vanhu ini kana muri misha kana vachinyepa kuti chipoko murimi tendiwe. Amen. Nekuti chipoko achigoni kukodzera mumwe kuzviita chakaita sen'anga. Yes. Glory. Inozviitira tunhu twayo yega haigone kuti kana ikashayikisirwa sara uchindira pera kuzviti. Amen. Zvikanzi tindiuye zvikanzi come. That way kuti come. Peter aiziva kuti faith comes by hearing. Handikude Jesu asina kutaurani kana Jesu come. Jesu izwi rakaburitsa i1 rokuti come. But the right direction was zviviri kuna Peter nokumvura. Kumvura right chimuregedza samunyudzi. Kuna Peter right wabvumidzwa. The waters are ready to receive you. Ndopakudza kumboti katika basi sure. Past you. Kuti anenge akuita akatsika muno ubaburitsa ari mubasa panze abata chakabata boti ndokubharire kusoita kuti mabhotisi kana tsika kusoita ndokuita ndani ndokutanga ndokuita chipiri ndokuita chitatu. Natural laws ndo akuvioletiwa panapa. Amen. Mirayiro yenature inoti munhu haabvumidzwa kurera pamadziva ino affected the natural man, not the spirit man. Amen. Amen. Akanzi come na Jesus is the spirit man. He will take over the body. Amen. Haana pakarambidzwa, haana pakanzurura mvura, haana murayiro. Amen. Anoti achitarisa mafungu ndokubva atarisa zvinhu zvenyama ndokubva avhunduka. Nyama ndokubva tatekova vakasumwa vakabatwa nemurayiro wenature. Mvura ikati kana yanyama yatora